baba Kalito, baba Njoli, munhu wana akangwara kumverengwa, munhu wana akangwara kumverengwa kuti hapana zvaunotita. I came through with a reply to two people vandoda kungoripindura vari kutaura nyaya dzavari kutaura muZimbabwe. One, it's a group of all veterans ari kutaura kuti kwanzi Mnangagwa nyika iri kufa, chichi yakadini, unofana kustepa down, unofana kuita sei unoita sei handiti. Minduro yandoda kukupindura ndeyekuti morangarira here kuchinzi mavhotsi akabiwa panguva yaMugabe? Manga muri kupi? Morangarira here vanhu vachirohwa panguva yejambanja, pachirohwa vese vane maopposition party, vana Mutsvangirai vachirohwa vanhu vese vachiita zvokurohwa vachiita sei? Manga muri kupi? Morangarira here kuti pakarohwa vanhu Mnangagwa achipinda, pane vanhu vakadhurwa nepfuti muHarare muCBD, pane vanhu vakarohwa, vamwe vari kukidnapwa muZimbabwe, vanhu pangoita opposition party. Muri kupiko kana zvese zvizvo zvichiitika? Okay, Madzishi akapiwa mota, imi makarwa hondo, hamuna kana one veteran rakapiwa mota. Muri kupi? Manga muri kupi zvichiitika? Okay, now pari kupiwa vanhu mota vachididi matumbu achikodididi, makati zi because of pane kahanga kana kuti kahanga kanzara kari kupinda mudzimba dzenyu nhasi. Ndokama kutanga kuti hazvisi zvotakarwira kuti nyika isununguke, hazvisi zvotakarwira, takadini. Inyaya dzokuti pane zvamusiri kuwana zviri kupiwa vanhu vasina kurwa hondo. Dai makanga muchiwana zvese, dai makanyarara. Izvo tikada kutaura kudai, so tikauya kumisha dzenyu, kumisha yenyu mune maploti, mune mapurazi, mune maploti, miraga yemombe dzakawanda yamakatora nguva yejambanja. Vamwe tiri busy tichitora zviminda, tichipegerwa minda. Imakanga muchingotora pamunoda, hamuna kumbopegerwa minda, maingotora pamunoda. Ndoda pano, kubva pano kunosvika kumhiri kuchikomo icho, moenda zvinosvika kuseri kwegomo, rinosvika kugomo motopinda. Maovheti mazhinji, especially imi muri kutaura ikoko, vazhinji venyu maingotora pamunoda kuti no, ndoda mapurazi, ndoda kuti homestead yemurungu ngadzingwe, odzingwa murungu motopinda, motoenda imba yenyu. Matrekta evarungu motora motoita nyuma akutorimisa. Mapurazi izvo tikaenda mumapurazi pamuri kurima pakakurisa, huge place. Matura yakati anopfachukira, mofamba zvamunoda, hamumiswi, hamuna maroad block, hamuna matolgate amunobhadhara. Zvikoro vana venyu havasi kubhadhara. But inokuda kuti pane zvamuri kunyimwa naMnangagwa, ndo pamava kubuda kuti toda kuti tididi. Asi kana zvinhu zvakati zvichikunakirai munonyarara. Vanhu veZimbabwe vachivhota vachidawo marights kuti vastrike pazvinhu zvavanenge vachida, mune makati zi. Saka ndo zvamakarwira hondo. Nhasi makutaura corruption hechi, pakanga pachiiswa vana vaMnangagwa vachiiswa maposition ese akanga achiitwa, vachipiwa kuti uyu wava chichi, uyu wava nechigaro chokuti mugovernment uyu ane chigaro chake, makati zi. Memuchiregere kutaura pesa, musada kutishandisa. We know what we want. Isu zvatinotoda simbori zvamunotaura izvo. Zvamunotaura zvina kana basa. Izvo munotaura zvitoshandi zvino, because motaura nokuti maona kuti kudzanyirwa kwakusvika nekwamuri. Kudzanyirwa kuri munyika yeZimbabwe hamusi kutaura. Pane vana how many people vari kugraduate each and every year? Asi mimi mune makati zi, vasingawani mabasa. Zvipatara zviri kuparara, zvese zviri kuparara. Nyika itora goridhe chinoisa kune dzimwe nyika. Nawo pakaita lithium pamberi ngwa, handifi takarega kuitaura nyaya. Pakaita lithium pamberi ngwa, akatumira maChina akaluta lithium akaenda nayo. Matraka achiita line kudai so. Line matraka achienda nelithium ichibuda muZimbabwe ichienda. Makati zi. Zimbabwe mbere ngwa mabridge ari kuita kunge pamusoro penhingirikiso. Pamusoro pemuti mota dzikangoita sokuti inoda pasi. But makati zi. Because of pane zvamuri kuda zvamusiri kupiwa access yazvo, ndo pamakuti vari kura nyika, vari kura nyika. No. Regai zvenyu kuti azokunge munhu makangwara. Tiri kutambura muZimbabwe, zvese zvamazigi musawo zvakapasiswa makanyarara. Pamakuona zvako kuaffecta, ndo pamakuti makadi kutaura musawo zvakapasiswa zvino. Zvakapasiswa kuparliament. Hakuna here maovetereni koko. Hakuna. Saka nhasi muchida kuti itaura kuisi maka isisi. Hakuna here maovetereni kuparliament. Saka sei nhasi muchida kuti okay, ndakuya kusecond one ndoda kupindura. Vana chiwenga vari kuti dzamunoti mbinga muhondo taya vati chichi. Guys, vana chiwenga zviri nani kunyarara. You are the first person aka declare kuti people must go and shoot. Masoja must shoot everyone. Vana veZimbabwe vakatsvaga rusununguko kuti shoot.
Then after that you don't get a position to be a president, since Mnangagwa akapinda, you are the one person, you first person akatanga kurwira kuti Mnangagwa dai wapinda uite president, Mnangagwa ngarege kusungwa, Mnangagwa ngave free. Uri kunyima position yepresident, temura kusvika kuti president akasvika, uri kunyima. Wakambofiswa ukaita minister of education, minister of health, apa uzivi kana mushonga weflu. Saka iko zvinhu zvakurwadza mambo, makuti dzimbinga stop down dzakati no, izvo zvako izvo. Izvo zvatoda zvisizvo, totori nezvedu zvatinoda sevana veZimbabwe. You must come outside and ask people of Zimbabwe kuti munoyeko munombodei, totaura isu, kwete zvenyu zvamunotaura muchibuda panhau muchitaura zvamunoda, muchitaura muchididiri kuti paona wadzvanyirwa ndopochema, asi paunoona uchidzvanyira vamwe vanhu unenge uchifara. Kana mukadzvanyirira vanhu mese munofara. Wakunyimwa upresident manje, wakuda kutaura, wakunyimwa upresident, moyo hauna kufara. Unofa neBP, siyana nazvo. Hapana chisingaperi, zvichapera zvazvogoita hako president kana zvakafanira, kana zvisina kufanira uchangofa uri ikoko, ugobva ikoko, vakawandisa zvakafa usina kumbosvika panzvimbo.